Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. Kusangana zvekare kwatiri kuita paZim Newsbeat. Zita rangu ndinonzi Frank Wesere. Muzuva ranhasi tati timboshandura zvamunoziva kuti patinobuda tinenge tinosangana nenhamo nemadzudzo. Zuva ranhasi tabuda takananga mumusha weBindura paBindura prison, apo pataienda kunoona hama dzedu dziri kurarama dziri mukati meusungwa. Panguva ino ndina mukoma Dennis Rufetu varoda kutitsanangurira kuti zvakafamba sei kuti vazopinda muusungwa. Regai tinzwe mukoma Dennis Rufetu vachitsanangura kuti chii chakatora nzvimbo. Makasimbira mukoma Dennis Rufetu. Ndinofara hangu makadii? Aiwa, ndinofara. Kuri sei kuBindura chiri sei chando uno? Chando chirungodaro daro, but at least so far zviri bhoo zvese. Mukoma Dennis Rufetu, ndasvika panapa pamusha weBindura prison chibva tasangana. Ndaikumbirawo mundudzi nhoroondo yenyu kuti zuva ranhasi rizosvika muchinzi muri mukati meusungwa, zvakafamba sei? Okay, yanga iri nzendo rurefu asi rega ndingoita upfupiso panyaya yacho. Influence of drugs from substance drug toxic drug abuse ndo zvimwe zvakatisa kuti tinge zvakatilidha kuti tinge tichipara dzimwe mhosva dzakafanana nemhosva yandakapara ndakazoita inonzi assault nemacounts through the influence of drugs. Zvakalidha to a highest extent kuti ndisvike ndipinde muno mujeri ndiuye kunoko. And pazvinhu izvozvo ndakarowana nevanhu. I couldn't control myself from drugs. I have stopped many things. Zvakafanana, even my marriage was disturbed. Even kutoshanda chaiko was disturbed because taitoshandisa madrugs akaita kunge anaguka. Vamwe vanoti mutoriro and anaskangi variko mazuva ano. Zvakawanda tatingori vanhu vemadrugs tichingoita zvemadrugs every time. So zvinhu izvozvo zvakakwanisa kundiafecta my life. Ndanditori munhu anga atori munhu aitozviitirawo zvinhu zvake, chizviitira zvinhu zvangu zvakanaka with my family together, but zvinhu zvese zvakadestroyeka because of drugs, leading me kuti ndizouya kunoku. I couldn't control myself, ndikasvika pakurwa nemunhu. Ngatidzoke pakurwa kwamakaita nemunhu kuti zvakanyatsofamba sei, manga manetsana chii? Ndikada kutora nyaya yacho, ndikada kunyatsoiongorora. Ndakanyatsotoona kuti shuwa inini ndakatadzira munhu iye, because nyaya yakangoitika munhu ndakangotadza kungonzwanana naye tiri pabhawa vachimwa doro, inini ndichimwawo doro rangu. Munhu iye akaguma bhodhoro rangu rebhiya ranga riri pasnooker table. Vaguma bhodhoro rangu radonha pasi, ndobva ndamuti panguva iyoyo handina kuda mupanguva yekuti ndimubvunze kuti wai wadai so. Iye achida kuti aexplain, ndakangotanga nekutongomupa fight. Ndobva iye anambondidzorera, bva ndaramba ndichitongomurova chete. Svika vanhu vatozobata, ndatomutema nemabhodhoro and ndandiri violent, ndisingatombode kuvhiringirwa zvinhu zvangu. Maenda kunotongwa, makapiwa nguva yakareba sei mukati? Ndaenda notongwa, ndakatongwa because ndane 2 counts dzemasoti idzodzi. Ndaenda notongwa, ndakasvika ndichibva ndanzi 28 months. Ndanzi 28 months. Panguva iyoyo hazvinambondiitira easy. Zvakangondiremera from court ndine 28 months. Svika ndadzoka ndobva ndaenda kujeri. Ndaenda kujeri bva vandisubtractirawo mamwe makore, mamwe mamonths. Ndobva ndasara ndine 18 months. Ndodza ndiri kuseva. Saka pa 18 amba maseva mangani? So far ndaseva 6. Ndaseva 6 ndiri muno hangu mukati. So far ndaseva 6, but now I'm feeling it. Right. Ndanzwa muchitaura kuti makanga makuita zvemadrugs zvakazokonzeresa kuti muzenge muchipara mhosva yeassault. Chii chakaita kuti muzotanga kuita zvemadrugs? Chakaita kuti nditange zvemadrugs is through some of my friends. You know, our generation tingoriyo pakukopera kazhinji kacho. Tinge tichingokopera zvaitwa nauyu, zvaitwa nauyu, ndokopera ndongozviona wamwe achiita ndoti ndingozama. Saka ndakatanga nekutesta, handinazoda kusiya ka addiction kacho kari very high, especially paguka. Addiction yacho is very high. Once you test once,
wakutoda kutoramba uchitongoda kunzwa futi kuti runoita sei up to ndasvika kunosangana netsaona dzakawanda ndanda kutorida ndangoramba ndisingachakwanisi kutomisa kuti ndimire kurova mutoriro iyo. Sapa madrugs amairova maingorova guka iroro chete kana paiva nemamwe futi? Panga pane mamwe. Ndasingarove guka chete, panga kawanda ndaimwa ngoma dzinonzi brongo. Ndatakurova ichi chamba chichangoya mazuva ano idzi mbanje dzavanotaura kuti skanki. Kwa kwaita iyo Christoment ndo guka iyo ririko mazuva ano raisimbiswa nemageto youth ririko irori ndo rakanyanya ndiafecta stereki. Saka pamairova madrugs aya mainzwei imimi zvakaita kuti muzoti no rega ndirambe ndidzokera kunoita zvemadrugs pamakatanga kutesta pepe? Pandakatanga kutesta pamheno kamukasenzemenia here kana kuti kachii kakangoitika pandiri kamwe kekuti I feel over excited than before. Nane kamukamotive kamukapush kanenge kari pamusoro pangu kekuva over control of everything zviripo neifunga ndiri I'm above everything. Even the law I could feel that I'm above the law, even above of everything I can say. Ndoda kuya ndinonzwa vazhinji vanotaura kuti rehabilitation yemadrugs mujeri yakanaka nekuti inongoti kawani gwa hauchatowani, kana waiwana guka hauchatowani guka. Imimi muchipinda mujeri muchawana madrugs aya amanga majairira. Hazvina kukukanganisa here panyama yenyu? To me there's a blessing in disguise I can say. Inenge blessing to me, but munhu akazvinzwa anogona kutoshamisika kuti why munhu ari kuti it's a blessing ari mujeri. It's a blessing to me because ndakwanisa kutozivawo chakaipa nechakanaka, because pandandiri chiita zvemadrugs I could not notice kuti ichi chakanaka ichi chakaipa. Zvese zvanenge ndangodecida ndaingofungidzira kuti ndo zviri right. So this rehabilitation is making me to change everything, even my lifestyle, even kana ndauya kusociety, makes me to integrate with people back in the society. And ninge ndichinzwanana nevamwe vanhu vandasingakwanisi kunzwanana navo because kunzoku yange ri disaster. Vamwe vachitsanangura madrugs akaita kunge anaguka vanoti vakomana veguka havarari. How true is that statement yekunzi vakomana veguka havarari vanotsomwa? Munganditsanangurire kuti kana pamunenge muchiti vanhu havari kutsomwa havarari zvinenge zvichifamba sei? Yeah, it's true. Guka riya rinopa munhu kuti usakotsire. It's very true, I can say, because once ukangori apply kana kuti ukaribhema zvarinoitwa, you cannot sleep. You cannot sleep. Hauna hope dzinomboya kwauri to tell you. Unogona kuita 7 days usina mbobvera warara. Just imagine kuti fatigue inenge iri papo, unenge waneta. Zvese zvinoneta, even brain chadzo dzinoneta, zvinopedzera zvakonzesa kuti uite mistakes mamwe ari common ekuti munhu anenge akutoona kuti munhu is wrong somewhere somehow, because you cannot sleep for 4 to 7 days, even 2 weeks vamwe vanosvika wakangodaro. Then there's zvavanotaura vanoti kune inonzi cut out. Unozongoerekana kuti urare iwewe, unozongodonha kana kuti wakangogara zongoerekana wangorara, but kurara ukoko kunenge kwatoitika after kana kuti 7 days, and ukaona warara unokwanisa kutoita 2 days wakarara, kuchidoka zuva richibuda kuchidoka futi uringori kuhope chete. Saka pamaita zvemadrugs zvimaenda ubasa? It really affected my job, especially ndandiri munhu aitozvishandirawo. I've worked for De Beer Kangara, kushamba Wadzanai, kune office yake. I've worked there ndichitobalansisawo zvegold zvekutenga chuma izvi. At first zvanga zviri zvinhu zvakanaka zvandaita, but pandakatanga kuita zvemadrugs izvi ndakatanga kusabalansisa mabooks up to murungu atondifaya basa. Ndakasana ndatorwa jobless, ndisina kana basa rekuitoita.
zvikatondipa kutoita zvokuti pese ndangozvisimbisa hangu kuti zviri right, but it really affected my life. Saka panguva yachona maiona here kukosha kwekuenda kubasa pamakanzi shamwari chimbomira basa kana kuti makangoona zvese zvitongori okay nekupfurikidza nemadrugs? Through the influence of drugs, I could not see the difference. I thought everything is okay because from the time ndasiya basa, so you cannot feel the distance. Kuti pane kamusiyano, the difference, I mean, kuti pane kamusiyano karipo kekutoti apa ndisina ndichakwanisa kuwana any source of money, leading to some of my criminal activities. Kwa kumberi ndo patakatoona kuti kuzvandakupinda ma criminal activity akatoita ngana theft, I can say zvakawanda. Azviro kuti mhosva ndakapinda nayo ndo yega yandakwanisa kuita, but nedzimwe mhosva dzandisina kutobatiwa nazvo asi ndakatotadzawo dzakafanana na theft, because bankrupt you will not have any money yaunokwanisa kutsvaga, because haukwanisa kutsvagira mari, sa unoda chinhu chiri easy kuti ude, because madrugs yaya anodhura. Madrugs yaya akaita ngana guka anodhura, anenge achida mari apo ari unzwika kuti rakwana. Rasiyana nedoro kuti ukamwa unonzwa kuti apa ndapo, irono uchingoramba uchingoda chete, so you spend money yakawandisa. Asa uda kuti utsvage mari iyoyo unopedzisira kuti ubata nezvinhu siri zvako. Toya pakudzingwa basa, pamakadzingwa basa apapa maizviona here kukanganisa kwamanga maita panguva yacho, kana kuti makazozviona mamboti fambe kuti but pepe ndakabhaisa? Gomba iroro I could not notice so early pazvakaitika, handina kuda kuzviona, ndakangoona kunge things are the same since ndanga ndichiri munoziva kuti kana zvinhu zvese zvinge zvichiri muposition ndaingoona kunge zvisina basa, but later ndagara mwedzi ndakuda mari dzemarenzi dzemachichichichi, ende murungu anambonditira utsinya ipapo, andudza ndichakupa mari ye3 months usiri nyange usingawe ubasa. Apa aitondipa time yekuda kundiona kuti ndiri kuita sei, but akatozoona manje kuti munhu uyu kauyu asi utosiya zvinhu mutsika yake, because pangangondidhingura aida nguona kuti ndo reforma here chop abva aona kuti handiri kwanisa kureforma through kuramba ndichitamba nemabad friends. Makanga maroora? Ndandaroora, nditori nefamily yangu 2 kids, nevana vakomana 2 Christian nemwe wacho anonzi Chadley, 2 boys. I'm married at Chamba. Saka hazvina here kukanganisa marriage yenyu, matanga kurova madrugs, maikwanisa here kuzvibhalansisa kuti muri kuenda kubasa, mapressure epayamba, mhuri inoda kutariswa nababa, zvese zvazvinokanganisika here nemadrugs? It really affected me a lot. Ndo pamwe pakanyanya kuaffecteka stereki. How? Because the concentration inodiwa sababa, you have a responsibility to look after pamba pako, kuona kuti mwana vadya here, vaita say and this, vana vaenda kuchikoro here, vana varendi. Nongoziva life yatinorarama malocation, some other time some of us tinge tichirenta tichita sei, so to take all those duties ndasingachakwanisa kumita all those demands dzaida kuti ndi my responsibilities angu akavhike, and it really affected my life because I have separated with my wife, because nongoziva our social life yatinorarama mulokesheni nevanhu, mararamiro atinoita kune kakudzikisirwa kanoitana vanhu vachiitana. Mukadzi wangu achichera mvura kana even patepi, onzwa vamwe vachiti murume wanoita zveguka chichichi, zvaibva zvadzikisa even my image kune vanhu. Kana mukadzi wangu aifila out of place kuti murume wanoita zvekudai zvakakosta kuti zvikataita separation. Saka pamakanetsana apa, chii chaitora nzvimbo chakazosvika pandingati a death knell to your marriage? Chii chakaitika kuti azoti no, inini I think pandagara zvakwana? Okay, I was very violent, so kuti paanenge achindiudza kuti pamba hapana chakati ndaigona kupopota,
kuti zvinhu zvese ingwani make orders zvichinzaiwa onai mwana dai ndoti handozvigadzira mangwana ndozvigadzirisa mangwana ndozodii lot of lies dzandaitomupromisa dzenhema but ipapo ndandaa kuita kunge zvinoita zvemagangster. You can even watch the movies. Munoona vanhu madrugs vanoita zvecocaine mamexican in the western movies. That life ndo life inongoraramiwa nevanhu vanenge vachiita zvemadrugs zvanaguka zvizvi. Saka ndanda kugara nemaweapons mamwe anototyisa mumba. So mukadzi wangu akapa maexplanation yaya akamapa kuvabereki vangu kuti no murume wangu anogara nezvinhu zvototyisa kana inini kuti ndakarara mumba kuti ari kumbofungei samother time nezvinhu zvaanogara nazvo zvinotyisa kudai. Ndo zvakanyanya kukonzeresa bva atongoenda. Asi nemaweapons aimachengetere maweapons aya taingomagadzira tichingoti izvo hatidi zvekujairirwa kana taenda mabhawa especially tataya magangs mongoona zvemathags izvezvo zvekutoti nonobata vanhu mabhawa vanhu vakuzvidyira mari dzavo todononovagarira kupi ukoko mabhawa kuti munhu iye akangomvira takutonge zvinoita mashurugu izvezvi takutongozviitira muri mubhawa kwete kumakomba kana kuti kupi tangokuti tikakuona mubhawa kuti iwe ukudya mari siteri kune mari siteri tozokutamira kuda kubuda wadhakwa tine vasikana futi vatinge tinawo mumwe anenge achinyepedzera kunge ari kumwa bhiya paanongonobata bhodhoro rako riya anenge ane mangemba ayayi anenge akamaisa muromo ngoita kunge ari kuda kumwa bhiya achitosiya mangemba yosara kudai somwa wakasika kudhakwa exhausted wakutongoita mamwe mareactions wakutongopera simba tangokusecha tokutorera mari yako totoenda izivhini wamwe vasikana anogona kutiudza kuti munhu handinaye uyu vasikana vandikutaura vasikana vekumabhawa angona kundiudza kuti munhu wandinaye akazara mari so ndipatuma information ndokwanisa kuti totomuti asakati murongere strategy oenda kumba ndichava ndichinyepawo kuti ndini murume wako ndadzoka ndikubva kubasa ndoita kunge ndasvikira chikomba ndotomutorera so many criminal activities you have done outside there. So iko zvinezvi muri munhu adzidza nekunge magara pabindu raprison ndezvipi zvimwe zvinhu zvamuri kudzidza muri mujeri mukati? Nawo ndiri muno mukati ndiri kudzidza zvinhu zvakawanda zvinosanganisira ndakugonawo kutaura nevamwe zvakanaka even ukanditadzira kana kuti ini ndikakukanganisira ndakugona kutotiwo sorry kumunhu. Sorry was a word randakangotaure. Ndaitoita kunge munhu asina kumbobvera ariwo unzwa kuti kune word rinonzi sorry. But iko zvino ndakwanisa kutokumbira vamwe wangu ruregerero kana ndavakanganisira even to communicate nevamwe nyange tiri pabasa pedu patinenge tichishanda magengi edu tiri pajeri tine magengi atinoenda tichishanda tichiita sei ndakwanisa kutaurawo neregister rakanaka kune vamwe vangu. Ndakwanisa futi kunamata pajeri panapa tine chechi yedu yatinopinda even every day toita maservices. Ndakwanisa kutoparidzawo kutoziva kuti Mwari ndikutowana nguva yekubatawo bhaibheri ndichitokwanisa kuparidza riri kunyatsondipa nguva yekuti ndinyatsowana zvakawanda zvekuti ndiiti mukurarama. Kune vazhinji vari kunze uko zvichida havasati vasvika pamakasvika vari kuita zvemadrugs ndeapi mashoko amunoda kutaura nawo? Resist, desist, all sort of substance abuse, stay away from, run away from bad friends so that we will build our nation brick by brick. Drug abuse is a threat towards Vision 2030. Ngatisiyei zvese izvozvo zvemadrugs. Even mukuru wedu wenyika akazviramba, haadi vana vake vanoita zvemadrugs. Madrugs ari kukupa madrugs, ari kutengesa wacho mukati, ukasungwa unozonyatsozinzwisisa kuti izvi zvakashata. Ngatisiyei zvemadrugs, tive tine direction, tisange tizove vanhu vanoramba vachingodemba chete, tine future yedu yakanaka. Pandapinda muno mukoma Dennis ndanzwa kuti you are an artist, mune zvimwe zvinhu zvamunoita zvinovaraidza. Ndeapi mabasa amuri kuita mukati muno? Mukati muno under rehabilitation center. I'm there teaching, ndine workshop mamwe atakamboenda tichienda nodzidzisiwa about topics, different topics like drug abuse, to stop drug abuse muzvikoro. Tinofamba muzvikoro pachipadze secondary school. I was there
ndikavaitirawo mafreestyle angu, ndikavaudzawo my testimony about zvemadrugs. Gone futi kuTrojan ndikaitawo zvinhu zvakadaro futi same order ndichidzidzisa. So ndiri mukati muno ndiri kudzidza zvinhu zvakawanda, and ndatomo munhu ari kundonotestifyawo kune vari kuitawo izvozvo kuti vasiye kuzviita izvozvo, kuti so that they will stop doing drugs. Ndanzomurutaura nyaya yemafreestyle kureva kuti munoimba. Ndizvozvo. Kuimba ndoimba from panze, vanotondiziva kushamba uku. Chaos Mania ndo zita rangu. I've worked with the Dibia Music, I've worked with the Triple Ice, Not Nice Music, DJ Sancho, DJ Nashti, DJ KD The Dawn, and also TNT. Ndo mama producers andakashanda nawo ndiri kushamba. I've done all of this. Saka makatanga kuimba muchitori panze anditi? Ndakatanga kuimba ndiri panze. They've been from 2014. Ndo ndakatanga kuita zvangu zvekuimba ndiri panze, ndichitopinda mumaposters tiriko kushamba. Ndikarecorded also futi ku Ghetto Craft Entertainment, the DJ Aleville. Ndakaita maworks nawo. Tikaenda kwese kunana Manzou. I've been there kuma shows. I've been staged nana Shinzo tichita opening catering raising. Tichitanga isusu ku stage nana Shinzo auya kushamba, Wingy D, the rest of HKD family, Freeman and Danger Zone family. All the artists vandoziva vazhinji vacho pavanouya artists unongoita macatering raising tichitanga kuimba vasati vapinda pa stage, and vazhinji vacho vanondondiziva. Ndakatomboitawo makolabo na Siganox, Munombindura, nana Chamale vanondiziva, nana Natman Mayenzo. Ndo vamwe vacho I have worked with. Yeah. So how was the music journey muri panze? Zvazvakamira sei? Ndanzwa muchitaura nyaya yemacurtain raising. I know kuti uzoita curtain raiser unofanira kunge watanga wabelievisa munhu wacho uda unoitira curtain raiser. How was that path? It was a difficult path because even uchita curtain raising uri kuda kufadza munhu, zvakangooma kufadza munhu kana kuenda pamberi pevanhu, because unogona kurohwa neinonzi stage fright. Unogona kutanga kutodedera usati wapinda pamberi pevanhu, kana kungoitisa kuti mumwe munhu angofara. So it's not easy, but takasvikira vanhu kusvikira vanhu vese vati believe sure kuti munhu anoimba through some hard work. I have dedicated my time on my music career. Chida kutowe celebrity life. So nenyaya yekushayawo media iri strong, pane ma-airplay yekuti tiendesewo paradio tinokwanisa kuridzawo masongs edu nekuita sei. Ndo zvimwe zvinhu zvakatidzikisirawo zvekutoti pakapindawo vana Christ oyo taifanira kunge takapindawo because mazuva acho tatitorowo pahit, but through kuti mamastudios atinge tinawo haakwanise kuwana access yekuenda paZBC kana kuendesawo masongs paNational FM and etc. Saka iko zvinhu zvinoda kukupai mukana wekuti murangaridze mainzi and Chaos Mania, kune vanogona kunge vanga vakukanganwa kuti who is Chaos Mania, mumbovapa ka something tichizokontinua zvedu. Okay, ndine song yangu yakaita hit song. I got some hit songs dzakawandawo, but just update brief yongoita kuti vamwe vanhu, it's about the liberation struggle journey yakaitwa nemaelders edu up to now, tiri panapa tisvike up to now. I have dedicated that song kuna MP wangu Mr. Mapiki from Shamba constituency. Ndo andakangodedicatawo that song kungoitawo for independence. So let me sing it for you Zimbabwe. I think some other vanoiziva. Chauya chimurenga hoi, vaitomanya manya mumasango, vaitodawo kusvika patasvika, bata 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 chanibata bata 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 chanibata bata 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 bata
Kundipandukira kundishandukira wakabva kupi, unoiziva here nyika mwanangu yakabva kupi. Kundipandukira kundishandukira kwakabva kupi, unoiziva here nyika mwanangu yakabva kupi. Chandibata bata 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 bata, chandibata bata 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 bata. Yes, Zimbabwe ndo zvimwe zvemaworks atinoita futi. Then I got another love song imwe ndinayo futi. I can give you some just 8 lines for you to just remember the works andaita ndiri panzi. Ndizvo here zvinoita rudo hameno handizive, zvinoita rudo handaiziva ndaimanikidzira bebi, kupinda murudo mwana uyo, kupinda murudo ndaimanikidza kutemba naye. That is another work zvandaita ndiri panze. It's just that it's an a cappella. I should have a rhythm ndichingomhanya ndichidaro. It's just mashots angu andinoita ndichimhanyisa marhythm. And now I'm energetic and now I need more and more and more. I'm coming out next year 2025 on June 30 June. I'll be out next year. Then chingoita maworks, chingokumbirawo imimi mauyawo, chingokumbira kuti mundizirewo maworks angu ochi marecordings tiri kuno kujeri, tiri kuita some of the recordings, mondipushawo motirowo tumavideos so that tinozikanwawo nevanhu through video media. Tichita sei because audio yakawandirwa munhu azoziva kuti who is who, but tikaitawo video munhu anokwanisa kundizivawo sechirongwa chino chindochitenda zvisingaite, nekuti chandipawo chance yekuzviexposawo to Zimbabwe kuti ndinoitawo ndakadai. Aiwa, mukoma Keozmania, sechikumbiro chamaisa tatochinzwa. Tichakutsvagai futi next year mati 30 June. Yes. Tichiona kuti maapapi maakusumudza sei music career yenyu, nekuti maakurarama sei. Tiri ipapo ndanzwa muchiti makanetsana nemukadzi akatozosvika pakuenda. Toti nhasi unoenda kupai mukana magarisana matarisana, ndeapi mashoko amunoda kutaura naye? Okay, mashoko andinoda kutaura nemukadzi wangu inini ndekuti please, I'm my Christian, I'm very sorry for everything I've done to you. Ndiregerere mwangu for giving you all the load yevana, uchiita look after vana vese while I'm wasting my time. But baby, this is just a rehab. I'm just rehabilitating myself. I got a fresh brain, fresh mind, fresh health again, and I'm going to be there for you. Please stay by my side. Don't listen to anyone anotaura chindiwoposa. Please take me back. Kuna boss Tobias Kangara, munhu aiva nefaith mamuri, sekutaura kwamanga muchiti akandibvisa pabasa achida kuona kuti ndichareforma here panguva yaanditi imbogara kumba. Ndeapi mashoko amunoda kutaura kwavari nhasi? Okay, boss Dibia, I'm really sorry for disappointing you. Through my duties amamandipa your responsibility to yandakandinayo ndiri pabasa to do a good job, but I have failed dismantly through the influence of drugs. Please forgive me. When I come outside there, please take me back in the end of pabasa. I'm now a new creature and ndichada kuromboramba ndichiita zvinhu zvisiri izvo, and I promise you handife futi ndakadzokorodza. Kumashoko amungada kusiyira muri yeZimbabwe nekuti ndiyo munowanika mafanzi enyu, vaikuteerera ivaya, ndeapi mashoko futi amunoda kuvasiyira tichivhara? Alright, vainditeerera mafanzi angu all over Zimbabwe. I'm now a new creature, like I said before. May the Lord bless me. Ndibude ndiri good health. Like you can see now, some of you munoziva nditori mutete, but iko zvino ndatopika zvekutoti munhu wese is admiring me. Ndiri kuno, please forgive me. Even
career yangu music I'm still the same pakuimba kwandoita, and rehabilitation yandipa nguva yekunyora masongs akawandisa, back in the business, back in tracks, ndonyatsova ndine fresh mind and fresh lyrics, ari sober, asiri lyrics from devil kuti ndiri kushandisa the influence of drugs, no, but from natural, from God. And I would like to thank everyone who see me on screen live. Ndakatarisa vazhinji vanopinda mukati vanochema nekuti hama neshamwari havasi kuuya kuzotiona. Imimi kubva pamakasungwa ndanzwa kuti manga muri member yegang, pane vanombokushanyira here kuuya kuzokuonai kana hama dzinouya kuzokuonai kuti tine hama yedu iri pabindu raprison rega nhasi timbomushanyira timboona kuti ari sei? Okay, some of the guys from my clan taita yemagangs, some of the guys ndotoona watosungwawo vachitouya pajeri, kwete kuti vanouya zondivhizitira kutouyawo kutozwa ndichidedzewo kunzi une visitor, no, I will just see them vaya nemaofensi avo, vatosungwawo vachitopinda murimandi, vamwe vachiramba mhosva vachita sei, but I will just talk to them kuti kuri kwamira sei. Vamwe vachena vachizobuda vachienda vachinipromisa that they are coming back kuzonditira zvakati, but they don't come back. Then kusaidi kwemarelatives angu inini vakambotanga vanika ignorance in the first 2 months, vanga vanika ignorance. Ndakakaona kuti kapunishment kekurwadziwa kavari kuita kuti I have wasted my time, it's time wasting, I can say. And then thanks to my aunt vanoshanda kugender quality women affairs, Tatenda Manyatera, unobhindura, helped me a lot to reintegrate with my family again through kuti munhu akakwanisa kundisanganisa nedzimwe hama dzangu dzanga dzato give up neni, akakwanisa kundibatanidza namukoma wangu who is in Country Park in Bulawayo, Edmore, who is there, akakwanisa kundifambira. Then I have noticed kuti sure it's a blessing to see. Ndakatarisa mepu so kuona kuti Bulawayo pairi nepane bhindura, munhu aita all the way kungobva ukoko kuyazoona munin'ina wake achindunzira some of the things kuti ndisurvive ndiri pajeri. I really appreciate everything nesupport yavanondiitira. Even my wife also, she's not disappointed to an extent that she forgotten me. No, anouya achindiona some of the time achididididi mudhuze nyangu hangu ndakatadza. Thanks to the rehab iri kutibatsira kuti isusu tisanganewo nehama dzedu nyangu watakatadzirana navo vachifonerwa vachiuya tichimbogara mumatare tichitaurirana sorry, so that patodzokera community zvinhu zvedu zvese zvinge zviri right than before. Koko munhu wamakarova makawanire mukana wekumukumbira ruregerero? Very true yamuri kutaura iyo. I didn't have any time kumukumbira ruregerero, sure. Munoziva kuti pane pambonomboita arrogant and adamant in the first 2 months, I can say. And I thought handikabuda ndikuda kunomudai ndoda nomuwedzera hangandisungize, but I have realized it later kuti no, hapana zvandinge ndichiita. Let me ngomukumbira ruregerero nekutomutadzirawo kwandakamuita. Kana ndikasangana naye ukama hwatotangira ipapo, shamwari sorry because apa ndakuziva chakaipa nechakanaka, izvi zvakaipa izvi zvakanaka izvi. Because some of the time tiri kulocation kwedu hatimbokalculate, hatimboone kuti chakanaka ndechipi chakaipa ndechipi. Ko nhasi mukaona madrugs mabuda, muchiri kuenda kwaari here kana kuti maakutiza muchamira neupenyu hwenyu pamadrugs? At my age now I'm 33 years old. Ndakutarisa age yangu nezvandiri handidi kukunyeperai, ndakuudzai muri yeZimbabwe. Inini age yangu I don't want to waste more time futi, because tikatarisa life expectancy yedu idiki yatinorarama. So ndikatotadza ndotopedzera ndakurirwa nevari kumashure kwangu vana kuita zvimwe zvinhu zvinobatika zvekurarama muupenyu, because ndinechiramba ndichiwesta nguva apo ndakura. So what I need to do when I go outside, run away from bad people, bad friends, and I will do my things alone. Ndotanga kutoita nema-fresh minds. Vanhu ndoenda kuchurch, tamba nevamwe vanhu vari different than my friends andanga ndinayo before.
Mukoma Dennis Rufetu, ndinotenda nenguva yatanga tiri tese muchinditsanangurira rwendo rwenyu kuti zvakafamba sei kusvika mazosvika paBindura prison. Handizivi kana mune kaunga muda kuvhara nako tibva tavhara. Okay, it's been so long but mafreestyle mahara sezvo vanhu vauya zvina basa kuno kuti tinotongotenda zvese tinongozviita kunoku aka kanonzi CI meaning kusiya madrugs. Saka ndinenge ndichingorowa mhuri yeZimbabwe tichiti ngatisiye zvemadrugs ndo threat towards vision 2030. Zvekurova guka kana ngoma CI, zvebrongo kana mangemba CI, zvekumwa tuvanoti tumugido CI, ndati mhuri yeZimbabwe CI, zvekurova madrugs CI, kurova guka kana mutoriro CI, ngoma kana mangemba CI, hey mhuri yeZimbabwe CI, neona isu tangove mujeri ndati CI, zvese zvamakungoita ndati CI, munhu wese iwe CI, Zimbabwe ndati CI, zvemadrugs izvo ndati CI, kurova brongo nemangemba CI, kurova guka kana mutoriro CI, munhu wese ndati CI. One to them is Chaos Mania outer Shamba massive midie pani tiri koko vanoti hazviitike. We are there to rehabilitate and get reintegrated back in the society. Ndotenda ZPCS family inondipa mukana wokuti ndinge ndichisanganawo nemhuri yeZimbabwe. Pamwe dai ndiri kunze ndisina mbobvera ndamboendawo live on air, musina mbobvera matombondizivawo nevamwe. So it's a blessing in disguise, I can say. Mashoko abva kuna Mukoma Dennis Rufetu vati siyai madrugs, siyai ngoma, siyai guka. Nhasi sekutaura kwataita tichitanga chirongwa kuti tashanyira paBindura prison kuti tinoona hama dzedu dziri kurarama dziri mukati meusungwa. Vatitsanangurira mafambiro azvakaita kutanga kwavakaita madrugs kusvika vachizosvika pachinhano chekuti vakarova munhu zvinova zvakazoita kuti vapinde mukati meusungwa. Mhuri yeZimbabwe toda kungokutendai nekuramba muchitsigira Zim News Beat. Zita rangu ndinonzi Frank Wesere, ndichitenda timu yedu yese yeZim News Beat. Ndichiti rambai muchilike, muchisubscribe nekuona maprograms anobuda paZim News Beat. Nenguva ino ndichiti chisarai.